Atibatike zvechopu ndokana ndakakuudzai kuti chinhu chinonzi politics munhu wese garai muchizviziva ibusiness. Vanhu vese vati politics vatori pafront vacho vari kuwana mapositions vari kuzviita for business, and saka akaona kuti business raakunodhakwa kusaidi kwake anotanga kuita zvinogutsa dumbu rake. Nzara kazhinji kacho ndo inokonzeresa. Iko zvino zvimhuri yeZimbabwe paita nyaya iri pana pamastreets, Zanupf iri kutocelebrata zvekutodaro vari kutodedzera kuti vakahwina munhu vakarova ejob inenge itori ejob weudani. Pari kunzizwa nemukadzi waMP wekuEpworth ari kunzi ajoina Zanupf. This is word in the street according to their main platform ivo veZanupf. Vari kuti zvoni the wife of the current CCC Epworth North constituents MP comrade Nancy Mafudza has also joined Zanupf after being inspired and motivated by His Excellency President E.D. Mnangagwa's visionary leadership in road rehabilitation projects and economic empowerment programs. Additionally, the National Mount Faith Economic Dialogue NAMFED national spokesperson J. Israel Dube has thanked the ZANU-PF Youth League National Deputy Commissar Taurai Kandishaya for welcoming him into ZANU-PF after being inspired by President Inter-District Programs and Presidential Empowerment Programs. Comrade J. Israel has officially joined ZANU-PF as a card-carrying and active member. J. Israel Garake ane chake chari kutomhanya uchimuforimba wanzi musicians for ED. I don't even know kuti iye kana ari kutungamirira musicians for ED iye wacho pachaka anoimba here. Maybe he's a musician, I don't know, but inini ndomuziva ari munhu waya kuti angamboita zvekumapasta ndokwayasala vanhu vanongwavha mari baba achitukirira mapasta akanetsa. If you guys still remember those days, I think tata kunopinda mu lockdown mukomana wakanetsa wakashungurudza Ninki is a charlatan akanetsa madays acho. So vanhu vamwe vaitaura vanga kuzoanalyza side renyaya yacho this guy anenge ari kutsvaga mari kaari kuita pakuti ari kuzotsvaga kuti mapasta unozvino kuti ukanyatsopisa munhu especially pana ningirikini zvaiitika zvezve kuti mamwe maprofesi nemachivanga kufonera kuti ko zvaita sei shamari name the price kuti usiyane neni obva azongobuda achiita se achisiyanwa naye achingonzi alright bo takungokusiya achingoita zvavari kungoita izvozvo. Vamwe vanenge vazitaurawo zvakasiyana-siyana zvaingoitika pamusoro pake, but izvo so apinda ako kuZANU-PF I don't know kuti aonei kuti pane mari here ichada kubuda kana kuti kuita sei. Yes, mari dzacho ari kudzikandawo zvawo here and there. Unonzwanzi group rakadai for ED vapuwa mari nyika yese yakungonzi chakadai for ED so ajoina ZANU-PF. Ndosaka ndiri kuti this thing chinenge chibusiness kune vanhu. Munhu wese anenge apinda mune zvepolitics haangopinde for no reason. Ane zvinhu zvaanenge akaema akataimira kuti anokwanisa sei kunobenefita pazviri, but kusazivawo kuti chirauro chinenge chakandwa unenge wadyira panyongorosi inenge yakandwa neZANU-PF. Saka ndo patiri kunzwa kuti mukadzi waMP ari kunzi aita sei ajoinawo ZANU-PF. Handizive zvamuchaitawo ikoko, it's up to you, because these guys they are celebrating, you know, it's everywhere, the news is everywhere. But EMP wacho pandatry kuonawo pandanchifambira nyaya dzacho mastreets atoa kuti aiye munhu iye hasi mukadzi wangu ameno mareasons anozosiyana kuti why akuramba kuti hasi mukadzi wake. Hatizive kuti mukadzi wake kana kuti haasi, it's up to them and it's up to the wife kuti ataure kuti ndibaba wemba. Ndo zvatomirira vanhu kuti vaone, because kazhinji unoona kuti munhu kawakavarirwa kuti hasi mukadzi wangu mangwana obva atobata ke foni ototi takakula nababa takakula down, kana kuti obudisa maportraits mapicture emudzimba vanenge vachitora as a family or something else, you know, zvakawanda zvinongoitika. But it's just that these days hakuna ari kuda kuti ange achita se achizobuda pachena chinzi saka nhingazo akushanda neZANU-PF, even though we know kuti vazhinji vacho vanoshanda neZANU-PF. Even maMP mazhinji vari in good books neZANU-PF. Politics dzekuZimbabwe dzagara zvanga zvisina peace pachazo, kutonzi uri MP uri kana parliament uri opposition zveshuwa iwewe havisi zvinhu zvekuti zvaingotambirika easy. But even ukatarisa pane green boss the guy ari kuti aiwa uyu musikana wandomuziva because she was my campaign manager, ndo zvekutaura chechi
nemvesiye but Zanupf vari kuti she's the wife even ukatarisa ameno and I don't know kuti ndiani auya afunga this script yekuti vataura kuti mukadzi wake ndiye ajoina zviri kutoti vhiringidzawo up to now ini ndikutoshamisika kuti chidhiri chipe chimwewo ichi strong opposition supporter defects to Zanupf as President Mnangagwa says we are one people, one nation and one campaign must be peaceful. Today I'm celebrating my Guru Nenzi for rejoining the party Zanupf. Interestingly, she is the wife of the Honorable Metu, whom I contested with during the 2023 parliamentary elections in Epworth North constituency. She is a hard-working woman who supported my brother Metu throughout the election. She was giving me problems on the ground, but we could still meet on the ground and no case of violence was ever recorded. The campaign was peaceful such that when she thought of joining the party Zanupf, I become a doorway. Zanupf is a peaceful party. Welcome to the Zanupf, my guru. Hopefully Mukoma Metu will be joining us soon as well. In all this, we give thanks to President Idi Mnangagwa. That's in Greek my message iri kutenderera futi iri kutaurwa ipapa kuti vakomana vacho vari kuningina kuZanupf. But one thing chandatozoshamisika panzi thing rejoining Zanupf saura kuti vanhu vekuti vagara vanga vari veZanupf vakatochigara vajigarwa kudhara but nyaya kuti vakungotsotsonya vakuona kuti hakusisina chirikoko chamiso chakangodzoka chingonodhamba chinhu chake ikoko chipati chacho cheopposition tripusi ati ngavaiti zvinhu zvavo ikoko adzokowa kudedzera yake movement ndo paane confusion yese hazvichazikanwe manje kuti zvinhu zvacho chichi chazoitika because chatosara ipapapa ratobhini chairo kungoti munhu wese achangoningirikina hapana achasara achinoningirikina achinodhila nethat political party. But muri yeZimbabwe, before I waste much of your time panapa, paita vakomana ava, I want you to see these faces zvekudaro vari kunzi vabatwa. ZRP Milton Park has arrested fake police officers who were terrorizing residents in Harare, including Meborin area. Anyone who was affected by these individuals is advised to report to Milton Park police station or the nearest police station. Look at these guys. Let me start with this one. Yansa kutarisa ma first acho boss unongona ngokatambuka skillful chekuseri. Right. Tarisa uone. Nyatso cheka kana kuzuma. Maona ka ndo vanhu vacho ivava vari kunzi vabatwa neZRP Milton Park vari kunzi vanga vachirwa chibogus nguva dzakapera fake police. Zimbabwe kunoitika zvese zvese munhu anenge atosha ameno handinyanyoza but normally kazhinji kwazotarisa it's either coach wavo or ani anenge achitoziva chiskiri chacho chinobatanidzwa sei. Nyaya iyoyi ndinotomboinhingirikina ndokana zvinongara zvichindinetsa kuti unoona nekushungurudzwa kunoita vanhu pamugwagwa kana nemamwe matorerwo anoita mari unonyazozvifunga kuti munhu uyu zvaari kuita izvi zvese izvi anyatsori areal policeman chaiwo kuti akanyatsotrena kati ari kungoningina pabasa. Zvinogara zvichindinetsa izvo vasangana neimwe fake police people, but I think this is the first time inini zvangu kuti kuzvinzwa. Amene wana zvakamboitika it's okay handizozive, but inini this is my first time kunzwa kuti kune vatobatwa vari kunzi fake police. Otherwise marodhumo zviri kuitika panofanira kunyatsotombovhetwa zvakasimba kuti ndaanani chichi kunyatsotora nzvimbo because vanhu vanzwa padiki mota yamiswa mota inyi zvakazodai zvakadai vakutocheka vakutarisa kuti zvezvi zvichimbonyatsofamba sei. Honestly, I'm not happy with zvese zviri kuitika. But anyway, I would want to thank you so much for your time panapa kungokuzivisa zvinhu zvidiki zvishoma zvanga zvichiitika. Kana pachinge pane zvimwe zvichinenge zvabudikira munondoona ndadzoka and ndagara handinonoke kuuya nema updates.